Right, vazukuru handidi kunyepera zvinhu zvachona zvinenge zvinotiremei. Handiti zvinhu zvinotiremei inyaya dzatine tichingonzwa tichingofunga kuti pamwe kungotaurawo kwevanhu. Handiti because varipo vamwe vanhu vari good at creating stories. So handiti asi zvakaoma. Vazukuru kwese kwamuri tingasekane tikadika, but kunze uko kwakaoma vazukuru. Handiti so chiteerera uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell kuti every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru regai ndikudzei chokwadi, upenyu kune dzimwe nyika hwakaoma. Upenyu ndakamborarama kuDubai hauna kutombochipa. Handiti upenyu hwakaoma, upenyu hunorwadza, ende zvinenge zvichitaurwa zveshuwa zvine zvichitaurwa nevasikana not only maZimbabweans vekune dzimwe nyika ana Kenya, Uganda, maEthiopians, nyaya dzavanenge vachitaura dzine chiitwa mudzimba umu dzakaoma. Handiti so pane video riri kunzi riri kusekuleta vazukuru remusikana wakanga uchiryiswa tsvina vazukuru. Zvakaoma, zvandirwadza vazukuru, zvinotorwadza chaiko. Handiti kudyiswa tsvina pupu chaiyo munhu. Handiti unoita iwewe mawest ako iwewe vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza vazukuru, kuti mwana wevhu, munhu mutema, kana achibatwa nenzira iyi zvakangooma zvazvo. Handiti kungooma kwakangoita ukwedu vazukuru, asi zvidi vazukuru. Kwedu kune nguritori nani pane kuzonosvika pakadai vazukuru, pakusvika pakudya tsvina chaiyo tsvina, kudya tsvina kuti munhu awane mari. Zvakaoma zvazvona. Vanoiswa zvakasiyana-siyana. Upfambi chaiyo kubva kuZimbabwe kuenda unoita upfambi kune imwe nyika kunodya tsvina, kunoita zvimwe kuti unotoshawa kuti chii chiri kuitika. Handiti dai Mwari wangonzwirawo nyasha nyika yeZimbabwe vazukuru. Nyika yedu ikanaka, vanhu vazhinji vamwe vanotoshawa kudzoka kuzogara nyika yedu, wodzokawo wozogara kuZimbabwe. Handiti zvinhu zvachona zvinotorema kana kutsanangura vazukuru. Ndozvandangondiwe zokuzivisai zviri kuitika kune dzimwe nyika. Vhidhiyo rekuDubai remwanasikana achidya tsvina vazukuru. Meno munozviona sei? Ngataura necomment section kuti chingava chiri chii chinokonzeresa kuti munhu azosvika pakadai. From Uncle Saint, the only Zim uncle, neSaint TV crew for now, tichiti much love.